Uri kuona chinhu chinonzi mwoyo chiri biased pachinhu 1. Kuti mwoyo kana uchinge waregister, kana uchinge waloka kuti munhu uyu ndo wandiri kuda, hauzogoni kuregedza kana munhu iyeye asingachadi. Ende now relationship painonetsa kuti ubatsire mumwe munhu ndepekuti munhu iye anonga achiti hausi kunzwisisa kuti munhu uyu ndinomuda sei, kana kuti munhu anonga achiti iwe uri kundipa relationship advice une munhu wako warudaya naye zvakanaka wondiudza kuti ndisiyai munhu wangu wandiri kuda inini. Saka hazvisi nyore kuti ugamuchire relationship advice nokuti unonge uchiti munhu uyu haasi kunzwisisa manzwiri andiri kuita inini nezvemunhu uyu. Asi nhasi ndoda kumbokupa mienzaniso ichakubatsira kuti ukurumidze kuita move on pasituation yazvinenge zvisingachaiti. Ukashandisa mienzaniso iyi kuti ukanyatsoinzwisisa ichakubatsira chaicho the reality kana kuti mashandire anoita mwoyo womunhu. Ndoda kumbopa mienzaniso wokutanga number 1 ndiwo pabasa. Kana wakamboenda kubasa kuti wakamboshandira imwe kambani, wosvika pakudzingwa basa iroro uchirida nemwoyo wose basa iroro, unogona kurwadziwa ende unogona kuona as if hauchakwanisi kuona rimwe basa rine maconditions akanaka kudai nebasa raunga uri kushanda. Asi nekufamba kwenguva unozotoona kuti maybe basa raya raite kuvharira mumwe mukana, maybe une kamwe kahaso kawakuita kana kuti une rimwe basa rawazotopinda, unogumisira wakutoona kunga basa iroro raitokutambisira nguva. Asi pawakadzingwa basa iroro wakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Ndotora example yechi2 yekuti une mushandi iwo wauri kuda, angava mushandi wemombe, angava musikana webasa, kana kuti mumwe mushandi anokushanda rimwe basa. Mushandi iyo vati inini zvebasa handichadi. Woedza kumunyengerera, woedza kumuwedzera mari, oramba. Woedza chese kuti umunyengere nekuti mushandi iye anenge achikugonera, asi obva aramba. Usvika pakuenda zvechiwari kuti akuenda akurova pasi, zvinogona kukurwadza. Asi nekufamba kwenguva unogona kuzosangana nemumwe munhu anotokushandira zvakanaka, anotokushandira story best handiti. Asi pawakasiyiwa nemushandi uyu waiona as if hauchakwanisa kuona mumwe mushandi ari nani. Tochiita example yekupedzisira yemascholarship. Indini hanzvadzi yangu yakambochema arambirwa scholarship yaitwa denial palast minute chapo handiti tiri kuona. Unoona as if career yako yese yatoguma nekuti scholarship nenyika iyo ndo yawaida. Asi paunozoenda kune imwe nyika ine alternative yakashoreka yawaishora, nyika iyo inogona kukupa maopportunities akatowandisa aunga usikafungidziri. Saka patime yaunenge wakanyura murudo nemumwe munhu, mwoyo wako wakaloka, mwoyo wako unonyepera pfungwa dzako kuti hauchafa wakaona mumwe munhu akaita seuyu. Saka unokupusha, unokupa pressure kuti iwe ita kuti zviite, manikidza chete, batanidza kuti zviite, nekuti ukasiya munhu achienda hauchafa wakaona mumwe munhu akaita kunga iye. Asi the reality ndeyekuti vanhu vakawandisa, ende kunze uku kune vanhu vanogona kutokuda nekukupa treatment iri better kudarika munhu iyeye anonga akukuramba. Saka in short tiri kungoti ukaona wane chokwadi chekuti munhu uyu zvechokwadi haachandide, munhu uyu zvechokwadi zvemurelationship haachadi kugara, wangatsokonkluda ende wangatsoona chokwadi kuti munhu uyu zvekudanana neni haachadi, siya aende, kurumidza kuita move on, ipa mwoyo wako, kurumidza kuupa time yekuti upore urikavhe. Usabvumira mwoyo wako kuti ukunyepere kuti ndiye ega hauchafa wakaona mumwe munhu. Mwoyo unonyepa kana wakanyura pane mumwe munhu, kurumidza kuchinja. The more yaunoramba uchimanikidzira zvinhu zvisingachaiti kuti zviite, ndo the more yaunozvikuwadza, ndo the more yaunozvipa pain nedamage yakakura. Ngokurumidza kuita move on, wopora maronda ako, wotoenderera mberi neupenyu hwako, zvinokubatsira stereki. I hope manzwisisa zano randida kukupai. Tosangana muchikamu chinotevera.